Asi apa tuzai? Yapera kaso. Nai, muda kutitadza ndichambesa kuzvionakidza kudai so imi guys, gona nalina dzinemba. Ndonzo dzatoda kukaridza njodzi vechidiki vemazuva anodzi vanotora percentage kamari palive yako vachipa vaimbi vava vari kuita mari dzavo kuti zviri nani kupa mhuri dzevashakabva vakasiyiwa ava kuti dziwane kubatsirikana. Saka ndotoridza vakafa vose ndovadai chingoridza pano munhu wana ndongoridza mupenyu iko nondisizo asizo pamaiki ndinoridza handika dzizo pamaiki ndoridza kochi rakapuwa hake 50 cents handika ini ndikazomuti ai wakandipawo mari yedhiringi nayo hanzvadzi anondipa anoona povho imwe yese vanozvionera kuko kwamenonga varidza nekuko right regaitidedze guest wedu I think let's hope achiripo hanavata wangwarara ka wangwarara here aiwa ndandichikuona yangu okay ndafunga pamuda warara waswera sei waswera sei andaswera po maswera sei mimi ndaswera inini right ndaswera po ndatega tichingoya nenyaya tichingofamba nenyaya yabhuza nongoti tikonyaya yamai vaya aufa ndikati magesi anditakadzima saka ndigatipedzise iyi yanga ine pati yanga iripo then tizongotanga iri because yatinonge tatayansanzwa pairi chaipo chaipo tongozotanga nayo saka tadzoka ngatitange ngototanga pakutanga zvasikana hapana zvokutoita kuti nyatsonzwisisa alright nyaya iripo inyaya yamadzibaba ndingati madzibaba ndingati n'anga anoita zvese munhu wacho alright anotambira both teams so munhu uyu aitibatsira like sefamily but mufamily vanhu munenge musingatomuwiriraniwo but munenge muchita like muri kuenda kunobatsirwa kwakasiyana musingazoti muri kuenda pamwe chete manje zvaaita aiti like tikaendako inini nasista vangu aibva ati unaba munini wenyu anoda kuuraya isoso unoziva kuti ukangonzwa kuti kuda kuurawa ka unoita shungu chero kanzi uya nguva inonge uchingoenda uchita sei bamukuru wedu ndoaitiperekedza murume wasiki wangu ndoaitiperekedza pese tichienda saka ndangozosvika pakuti ndida kuda kuenda kuzimbabwe ndakati munhu zvinhu zvikuita munhu handisi kuzvinzwisisa ndikati regai ndimbose ndobva ndazvisira muroti ndobva ndaenda kuzimbabwe ndikadzoka pandakadzoka ndobva ndarotawo pedza ndakarotawo dzandityisa ndobva ndati regai ndimboenda ndinonzwa ndobva ndasvika futi ndafidhwa futi kuti apa munini vari serious vari kuti kusaidhi kurenyu ngakufiwe futi maona ndobva ndati ndati alright zvakandirwadza ndobva tichibetsera kufamba usiku taienda usiku masikati tichienda saka murume wangu akabva ati ndakuda kudi kuendawo ikoko because handichanzwisisi munongoti komadzibaba nemanhero ndakuda kuti kuendawo murume wangu aenda kwamadzibaba sometimes anga kuendawo ega achinofidhwa kuti unoti roora type dzevakadzi vomuti vakadzi mapinya iwayo chichichichichi ndichienda ini murume akadai kwachinongetwa murume iye nditorolaika zvanzi yake achitaura neni ini zviri kundinetsa kuti ndiuze murume ndichinzi anotiwo zvakati ndaingonyarara murume achiudzwa zvaiudzwa aingonyarara murume akasvika pakuti zvinhu zvataiva mumba network yako pawakamira ndipo pane best network here hapana pamwe painobata stereki I think regai ndishandise uyu data network yetelcom alright eitako tiripo edu alright regai achinjeningikiri line rake bhusi hatisi kumunzwa ari kuita achikatakata nemi voenda kumaposto chiuda kunoshandigwa wosvika woda kunoshandigwa pakati pemakumbo kana nemiwo guys muti zvinoita iwe kuda kunoshandigwa maproblems ekumusha kwenyu kuti apere handiti samai vava kwai kuda vaifambira nyaya dzevana here handiti maona iwe woda kushandigwa pakati pemakumbo muti munoti maprofita evaya anoganga
maprofiti ewayo anoganga asingaiti mufunge voda kutorova chikiti mai mwana apa pamunhu ane murume wake apa murume ari kuenda kunoshandigwakowo tosingazoti murume aizorohwa chiBurkina Faso kuti zvaizofamba sei pamurume apa handizozivi zvaizofamba sei but utsinye une mapostori hauiti mufunge hautomboiti baba ivava toda kutovaziva kuti ndiba madzibaba vapi vekupi kwaina Joyce kaudza kumeso kwenyu kwaita sei kumesho wangu uri kushungurudzai nai kwaita sei kumeso kwako mamboti kwapenya ndikakudza kuti ilight iri apa iri ndikadai wanunona irim light iri tiri kupenya apa iri ilight iri ndakaisa apa ndikaindibvise light rachitoni iri ndarisa mudenga nimuri mukuona zvaananika ndarisa light mudenga zvaanani ramukona saka ini ndine problem yemaziso andi munozviziva ndine problem yemaziso ndinenge ndichida kunyatsokuona makomenti saka chilaiti chindobva ndachidaiso unoona andimazviona ndobva ndachidaiso kuti ndinyatsogona kuona makomenti enyu andichimaona saka imi musamhanye kungoti fesi yapwinya ilaiti sometimes kubvunza kwakanaka kana kungosiyana nefesi yangu tongoita zvesho hanimaona tongosiyana nefesi yangu tongoita zvatafambira pano zvotibatsira hanimaona saka indi zvandikutaura kuti mapostori haana kumira mushe baba vacho kuda vaiti zvonyacho taifamba sei pamwe baba vaida kutorwa Burkina Faso hatitozivi mai mwana kuti zvaifamba sei asi mapostori haana kungomira zvakanaka enyu mufunge hazvina haana kana tombemira zvakanaka mapostori mufunge zvobhuwa zvekuti iwe kuti ndikuenda noshandigwa wakuda kutonoshandigwa pamubhedha zvakaoma zvakaoma mufungi mapostori amene rekaitinzwe kuti zviri kufamba sei kushandigwa pakati makumbo chiweni kunzi yati kushandire tigumanise zviweti namadzibaba izvo zvapamboshayi kumucomment section apa pavanhu 571 vari pano hapamboshayi kumwe akatombogumaniswa chiweti namadzibaba hambotoshaikwi baba ungatinzi namadzibaba tigumanise zviweti ukatobvuma ipapa havamboshayikwi hanzi nhasi mapoda nakadhisha kadhisha you're worrying about my podi my brother ndachinda kuchechi saka ndinopoda kana ndichindawo kuzvekuchechi unoti zvanondiona pana pandiri mesi chero ndichindawo kuchechi ndo zvandoita here pana pandai ndiri mumba kadhisha saka mumba chero ndakatoya nemoni gauni chairo chero ndakatozviwira ndakadiya ndakana puresha handinoti ndesinga handisi pakutsvaka ndinoona saka zvandangoya ndiri ndizvozvo asi kanchinawo kuchechiwo kandibatawo nchida iwo kuchechi kunofa kutolukazve the house of God smart is cleanliness is next to godliness isongo ndokatochenerawo kuchechi wadzoka rikaitiwe right hello ndakunzwika zvaanani handizivi kuti ndikaitinzwe zvaanani handaitinzwe mva zvadii saka murume wangu ndopakanovigisa zvinhu kwavari handiti anovigisa zvinhu ikoko nanhasi makuru vangu makusena nanhasi here nanhasi anangonovigisa zvinhu kumupostori iyeye like zvinhu zvamune muchitenga muchimudainisa kumusha so ndo zvaakabva anovigisa ikoko ende ina handakuzviona kuti mumba mabuda zvinhu saka pamukuru wangu vakamuka makuseni ndobva vaenda ikoko vachinobatsirwawo makuseni ndobva vasvika vakaudzwa kwe mainini venyu vari kutambwa brain nemurume wavo chichi ari kuda kutovatiza aende kumusha avasiye vari muno murume wake ane mweya wosvina anogona katosvika katouraya chero vana kumba chichi saka udzai mainini venyu vangwari kana vari munhu nhasi chaichai vatize pamba vaende saka pamukuru vakarwadziwa ndobva vauya vaudza sisi vangu vakabva vandiudza ndobva ndauya mumba ndobva ndatoya kumubvunza ndobva aramba pasina nguva ivo madzibaba vacho ndobva vandifonera zvikanzi hanzvadzi chenjera zvinhu ndatovigiswa kuno kuroda kutotizwewo chichine murume wako itsozi ndakakuudza kuti kana uchisarudza murume sometimes tanga wandiudza chichi because murume waya ndinangova ndichigara naye vakarodzwa ndagara naye 2 minutes ndobva anoora okay wakangochongoita boyfriend ndobva itindaunisa mari nekurumidza
Mama garangu yakaramba zvakadini tinana nemurume uyu? Nemurume uyu? Iyo waka 4 months. Une like zvisingaiti newe wakacherepi? Ndokumadzibaba kwaunoenda here? Kungodana nemunhu 4 months nekuti unobvisigwa mari? Ayo ane masituations akasangana nawo saka aitirawo kuti zvikavhike fast. Nekunobvisa mari? Ita uchipowo masingle mothers ari masingle ladies ari kutotsvaka varume apa kwawakaendawo. Ita uchitipowo nhamba tivape vaindewo. Aiwa wakatigwa nyasha. Wakatigwa nyasha. Ndanyanya kuti Mwari wakandirangara ndanyanyovharwa zvakanyanyisa saka waingosangana nemashurugu aiwa ndinoitaura chokwadi. Waingosangana nemashurugu ukazowana pawakanzi neumwe munhu indawo apo panobatsirwa ukazoinda ukanobatsirwa. Ipowo vabiya ako nhamba. Wakanga waneta mashurugu anga awa nekushurugwa handiti ukazowana munhu akakudza kuti indapo unobatsirwa handitika saka iwo ukaenda ukanobatsirwa chiudza vabiya ako mucomment section kuti ndaiwo pakati munobatsirwa indakabatsirwapo vainde kunobatsirwa usaita stinchi iwe. Aiwa izvi zvingatimbotaura regai timbotaura zvamadzibaba because madzibaba ava vakarwadziwa zvokuti ivo vanga kuda kutonditorera advantage kutivhiringidza brain. Asi uzondipa ako zvenhamba kana tapedza. Uzondipa nhamba kana ndivape kana tapedza. Alright, it's okay. Alright, ndo zvatandichida izvozvo nhamba iri kuya magadzirirai masingles mukati umu right handed mberi nenyaya. Yeah. So ipapo ndakazama kubvunza murume kuti ko iwewo zvinhu zviri kupi zvikanzi zvinhu kune kwandakasini kati kusiri kwamadzibaba here zvikanzi kusiri kwamadzibaba. Maona. So indikati iyo kana kuri kwamadzibaba ndiudze because handichanzwisisi kana kuti vari kuti inini kwauri ndiri tsotsi kwandiri vari kuti iwe uri tsotsi handiti. But tisataenda kwavari testa tina problem. Problem yazobva kupi abva aramba. Saka ivo pavakandifonera aripo achiti zvinhu zvavigiswa kuno iye akazvinzwa ndobva ashamisika ndobva andiudza ndo zvavanondiita ivo vanoti so kwauri ngati haisi problem kana zvakadaro tichadi tichavabata then iye akabva aenda kubasa manheru aenda kubasa manheru ndobva vandifonera vakati hazvanzi chimurume chako chabva chatoenda kubasa chichitaura zvisina basa iwe svika kuno manheru ndikuudze secret iripo ngati alright. Ndobva ndasvikawo manheru kuma7 ndaenda kuma7 paya ndasvika ndanzi murume wako ane mwana 1 ndikati yes ane mwana 1 zvikanzi nyaya iri pano vamwene vako da kutanga navamwene vako havakude vari kutoda kuti vagare nemuzukuru iyeye 1 vakatokusunga iwewe kuti usaite mwana pagare muzukuru 1 kana watadza kuita mwana then uzosvika pakudi pakuenda kumusha kwako ivo ramba vachisapotawa nemwana wavo. Ini zvakandinetsa because vamwene vangu inguva diki zvavo but vanondida zvisingaiti. Ndobva ndakutanga pai kudi kushungurudzika kuti vakati hazviso zvega usati wanzwa zvikanzi vakatokubira pendi yako vakakubira nehembe yako imwe vakakubira vakatonokugadzira ukaya murume wako futi akaenda kun'anga yakaenda akakutora picture wakashama akutora picture wakashama akati after maita sex akatora tsvina yamaita sex akaisa paside akatora pendi rako akazvipisa pamwe chete akanzi auye nazvo nen'anga kuti akuise runyoka kuti iwo chero ukaita musikanzwa uri paari munonamirana then kana ukamusiya unodi kana ukamusiya ukanorora neumwe murume anofa muvarume vachisarana navo vanenge vachifa uye unenge une munyama uchafa ukaita futi mwana nokuti vamwene vanenge vagadzira nesaidi ndikati zvinhu zvavari kuita izvi vari kuzviita vari pamwe chete here vakati kwete umwe vamwene vari kutorira saidhi ravo uye ari kurira saidhi rake ndikati kweye anongondiitira utsinye kondamutadzira yakambondibata ndichihura here kaya ndichita sei zvikanzi utsinye murume uye ane utsinye zvisingaita zvanzi yangu ane utsinye zvisingaita ndikati saka solution ndeipi nhai vedu wee ndakushushikana zvikanzi solution ndeyekuti unofanira kutsvaka umwe murume asiri iye worara naye kana worara naye kana warara naye tsina yeye yabuda ipapo wouya nayo wotozvitora picture wakashama wotorawo nependi rake zvisi zvakashandiswa ipapo tozvirivhesa asati apedza kugadzira because iye
asati apedza kubhadhara mari yacho nekuti pasara mari shoma kungowana mari izvezvi ari kutonopedzesa then iwe watokiwa zvinhu zvatokuomera zvanzende unenge uri munyama mumwe usingaiti ini semunhu wawo ndisina nguva naye ka ndakashushikana but pandakawa solution yacho ndikati allright ndakaendesa mhanye ndinzwe kuti munhu nyaya yake iri papi ndakatomhanya funga ndino munhu anenge arara nini anoziva kuti ipapa ndichashushikana kuti saka murume wokurara naizvozvi ndomuwanepi nguva ino because akatoti hazvidi kana 2 days zvikandinetsa ndikati hapana imwe solution kai solution ndeyemari pari kudiwa 8,000 kuzoti hauna ndikati 8,000 ndoiwanepi izvozvi zvikanzi motomeka kuti mangwanani maiwana nekuti pakatoipa iye ari kutowana mari atondoudza kuti akutowana mari atonopesa kubhadhara ini hapanazve zvimwe zvikanzi zvakuda kuti tidane mudzimu mudzimu ndo uchakuudza isolution ndikati it's okay apa mupfungwa dzemunhu ndatodi ndadziona mudzimu yawadamwa wauya mudzimu wakazoti wadamwa wakabva wati solution ndiyo yakuudza unotsvaka umwe murume asiri iyeye kana kuti mudzimu wacho waitaura kuti mudzimu wacho wakauona wakauona handi munhu anosvikirwa ochanges voice iye ndiye anosvikirwa ochinja voice ari iye ari iye anozviti anosvikirwa nambuya saka pakabuda voice rambuya mhene ndichirudzi chekuchipinga handichinzwisisi kuti munditi anenge ari mukadzi kana ari murume papa handidi kunyepa asi voice racho ranga riri rechikadzi here kana kuti ranga riri rechirume voice rarangotetepawo ri pakati nepakati because isusu panaka togona ngotaura kuti shomari ndeipi yako iwe ndakutaura semurumeka nditaitaura semukadzi but aingochinja like izvo zvandotaura ini chirudzi zvandikutaura like munhu kumasvingo handiti iye akabva azotaura semunhu wekuchipingi okay maona so ndobva mudzimu wati chii unofanira kutsvaka munhu asiri murume wako urara naye sezvaudzwa nemwanakomana kana kuti wobudisa mari inini handizivi mari dzedziri mari inde ndichida mombe 2 zvigadzirwe nemudzimu ndikati izvozvo ininika izvozvo ini handizvikwanise chekutanga ndichikwanise 2 mari handiiwana ende nemazuva acho hanzi mari yakawandisa ndikwanisi kuidiiwana pa2 days ndobva kwanzi mudzimu uyo saka kana zvakadaro dai mwanakomana wangu kwakurwa kuti hatye vakadzi stereki ndaitiwo munyengerera wodini ongobatsirana oita izvozvo asi iwo zoitawo secret mwana wavo like ezini mwana wavo wokuzvara mwanakomana uyu ndiye madzibaba uyu mudzimu uri kutaura mudzimu uri kutaura uyu oraiti uri kureva madzibaba kureva madzibaba kana vasati vasvikirwa nemudzimu uyu oraiti but apa mudzimu wavo kuti wakutaura ndikati ndonyengerera mwanakomana kuti arare neni then arara neni zvikanzi ndo zvandiona zviri easy but iwewe mudzimu uyu ukati iwewe usaudza kuti ndini ndadi ndakuudza izvozvo unongotsvaka nzira yekutaura naye because mwanakomana yane mwoyo wakaoma chichii inawo zvakanaka mbuya hapana chakaipaka allright wochinochibuda panze hangu ndiende then mozotaura nemwanakomana moona kuti magadzirisa nyaya iyi pasina 2 days allright ndazvionaka kuti apa pana mudzimu wakasvika taitovhara ubva kudhara hakuna mudzimu unotaura kuti kwairara nemunhu kwava kuma9 kauko usiku ndobva vabva mudzimu waenda ndobva ndaura navo vakati vati chii mudzimu ikati mudzimu wangu ndiudza zvamandiudza but inini pane zvese izvozvo handingawani murume izvo zvokuti hanzi ndingarara naye ini handina kuramba zvokuti handisi kuda kurara nemunhurume asi ndakati ndomuwanepi usiku huno munhu wokuti ndirare naye zvikanzi motoita ndokutsvakira shamwari yangu ndikati shamwari yacho iri kupi zvikanzi plus shamwari inozonetsa kuti zvikazobuda mangwana murume wenyu munhu ane hasha chichichichi ini saka toita sei zvikanzi ini muri kuti mudzimu hauna zvimwe zvawakuudzai ndikati mudzimu saka todii zvikanzi hauna kana imwe plani yakuudza ndikati hauna ka imi mamuchinzwisisa chirudzi chindau here chiri kuchipingi ndikati inini maybe ndatadza kunzwisisa ndina zvandaudzwa zvikanzi allright tigaite zvimweya tishandise chimweya ndobva wati maudzwa nemudzimu zvamaudzwa simuri kunyara kuti mutitange
ndikati zvokuti chii zvikanza unaudza kuti ini ndikubatsire ndikati mondibatsira sei because ivimi ndakakutarisai muri hazvanzi yangu ende imunongonditi sister network tosvika pamongo penyaya yondindishuwa tosvika pamongo wenyaya yachiwayo network yake yotiza right akufana nei yelo saka ipapa takukunzwa yanga yambotiza alright iye akabva nditi saka inini muri kunyara kutaura kuti musununguke here ndikati handisi kunyara pamwe handina kunzwanana nemudzimu zvikanzi saka todini manje ndikati hazvinetsi inini chifonerai murume wangu handiti munzoti murume wangu zaabuda asati adzokai ndiri kuziziva kuti ndiri kuona time kuti kwava late nditi ndaiziva kuti murume wasvika kumba ende murume wangu anga akutrustawo ava nenyaya yekuti ainyebero ndokubva vamufonera akati ndasvika kumba zvikanzi madhamu wambosvika ikoko here zvikanzi vasvika but achangobva pane ichezvi ndokubva ndati chi ndobva ivati iye ati allright abva kata foni saka ndakabva ndati ani maona kuti murume wangu atofuti atonzwa ndiri murodhi hadonifamba usiku ndege ari kunditeera izvozvi saka hazvichaiti zvamuri kutaura kuti muchiita ndamboradza kuti ndamboradza ndiri kuvavhara kana tasendekatala tiri kutenderana vanga vakumira sister zvokuti ndasingachanzwisisi bhurugwa raratoshata kudhara munhu asikatagadzikana ndakutokangama kuti ndimadzibaba vakungodzungera vakati saka tuite sei zvino kana imimi tofanira kuti kana tichiita zvinhu izvi imokasirawo kupedzawo kuti vantu zvachinyatsotsangana kuti patokugadzira semaitira makaita because mainakidzana kapa makaita izvozvo akazotora zvinhu izvozvo saka mufanira kutoita sei izvozvo zvamakaita kwaari chichi ini aiwa kana zviri zvanhasi hazvichaiti because munhu anonditeera kandishaya murodhi akazosvika panapi uri kuona igozoita chi problem ende munomuziva kuti munhu wehondo handidi izvozvo ende ndoda kuti muve safe zvikanzi but sister ndokunzwirai urombo kuti imimika munhu uyu nhasi atowana mari kwabve uko ari kunopesa kubhadhara ng'anga chichichi apa kutaura izvi akataura izvi akamisa zvake akamisa ari kungondiendera padhoo inini akaisista musatya ini ndotogadzira zvinhu ndinoziziva kuti ndogadzira ini zvinhu chichi endokuudzai zvinhu zvimwe zvinhu zvamuona zvitoitika chii ndikati aiwa inini ngatichizvitai mangwana makuseni because murume wangu anganzi mangwana tiri kuenda kurwizi tese naivo zvikanzi hazviite kuti ndirare nemi ndabva kurwizi because zvesingachaite chichichichi ndikati saka todii zvikanzi allright imimi kana mati mangwana ka siregai ndivhare murume wenyu kuitira kuti chi ndomuti mangwana ndomutsvaka zvekumudhileya nacho kuti mangwana hatinde kurwisi then mangwana manheru murume wenyu ndichamunyebera zvimwe zvinhu zvokuti muye mega then mobva mauya mega toyai tokubatsirai ina hapana kushata kana zvakadaro ndobva ndabuda gedhe paya ndibudisa gedhe ndaenda paya ndichisvika kumba ndakasvika ndine hasha dzokuti ndakatadza kutarisana nemurume wangu bva ndabuda ndikaenda kuseri kumba kwasisi wangu ndobva ndanoda nasisi wangu usiku ndikarondedzera sisi wangu zvese ndikati ndikaudza murume wangu nabamukuru ka izvozvi vanovenga munhu uyu vakanomufura nepfuti kana kwamuita zvimwe zvinhu so ndoda kuti mangwana zvinge zvadzikira then mozorondedzera bamukuru ndichiudza uyu ndotsvaka nzira yekumuudza naye kuti tigadzirisane tisiyane nawo zvakanaka ndobva sisi wangu vati right but sisi wangu vakasvika vakada kuita singe pane zvauda kuudza bamukuru nobva vanazovajekesera then bamukuru mangwana uyu akabva bamukuru akamukira first makuseni vakunodza vadzoke umakuseni vamukira umakuseni vakasvika vakanzi pane zvandiroda kuita chichi saka ndikwanisa kubatsirai sisi kubva vadzoka kaya but muudze chi munini wenyu achenjere muramu wenyu achenjere because anogona kuurawa saka bamukuru pakadzoka futi neshoko riya vakaudza sisi vangu kuti ko mainini anofire pana bamuniko vakavasiya vanofa here saka bamukuru vakabva vazondidana nasisi ndikati imi musanditora singe stupid kuti hanzi ndingatadza kuona kuti munhu atidi kana munhu anondida ndozviona but ndechona kuti pane ari kuvhiringidza maona
So ndakabva ndadzoka kundine hasha kumurume wangu ndikati iwewe ndiri kuda kuti uchindiudza nhasi kuti zvinhu zvaiva munomba zviri kupi. Ndobva ko chichiri kumbonetsa ndikanoziva kuti baba madzibaba edu arirane nemadeko herewo paukafonerwa uchinzi ndiri murodi ndandiriko ndo pandakamurondedzera zvese ndokundiudza ndaiudzwawo so ndati alright it's okay hainetsi zvikanzi saka toita sei bamburo wangu padhandei tinomurova ndobva ndati handione senge iri solution yekuti kwai munhu nganomurova but munhu munofanira kumuratidzira kuti zvawanga da kuita tadi tazvibata. Ndobva abuda akanotora mafoni ake nezvimwe zvinhu zvangavigisa ikoko. Nai imbondiudza reason yekunovigisa zvinhu yanga iri yei imuchangororana kwanzi mukadzi uye ari kuda itsotsi ari kuda kutorera zvinhu kuti atize nazvo then aende kuzimbabwe unoparadza zviri kuzimbabwe otengesa ubva kusiya usina chinhu ndozvaakaudzwa. Saka iwewe it's better uite zvishoma zvauinazvo uvigise ndobva anovigisa kwavanhu ndomaavigisira akaita zvinhu. Okay, alright. Saka iye akabva anotora zvinhu achiti akanotora zvinhu akavanyembera akati ndoda kuti ndozvitumira kumusha nekuti hachadi zvigare kundozvitumira kuna mai vangu dzatosiyana nemuka achindituka nemhanda tabva tarongana ndobva aenda. Achibvapo vakabva vandifonera kai sister zvinhu zvaivatova zvakuda nditumira kumusha achitosvika imomo mutomubatai chaiko chaiko hamutonidzana naye chamuratidzi chaiko chaiko kuti hai muri chii ina alright maita basa then ndomuona asvika. Saka iwo ndakaudza kuti haana kusvika anenge aenda kubhazi straight kumutumira ndobva vati saka pakaipa chikai saka imi munouya nguva ndati ndichauya manheri mufanira kuona kuti mataura sei kuti tisasangana naye kanzi handei chimubata hazvinetsi. Saka akabvadi iye akabva adzoka ndobva kune hembe yangu yanda ndakambonzi kuda kuitirwa muteuro inini yanda ndakasiya. Sisi wangu wanga nezvawo zvanga wakasiya ikoko ndobva makuseni sisi wangu wakati handenda kuda kutora zvinhu zvangu ndembe yangu ndobva taenda tose 3 inini murume wangu nasisi wangu. Saka patakasvika akatovhunduka kuti vanhu vaiya kuhondo ndobva yangosvika akati apa mari dzandakabhadhara dzemuti daenda ninokurwizi chichichi ashandisa hadzina basa chandavinga ihembe yamadhamu ndiyo yandavinga kuti yasara kunoposta kuda enda kumusha pane zvatiri kumanyira kumba ndobva kwahembe yakahembe handichaiziva ipa mototi because mukatadza kuziva hembe anonetsa zvikanzi anaka here mukutaura simuka hamungatadzi kuziva hembe kaya makati munhu auye naye zvikanzi hembe yacho ungati yabudiswa mupilo hameni painge yakaiswa ndobva tapuwa hembe iya ndobva tanoipisa sangu ndobva wapuwawo zvanga wakanzi wauye nazvo nemwe mari yangu kabhadhara ndobva tadzokera kumba. Saka maibhadhiswa mari kushandigwa like inini zvandandakanzi ndoda kubatsirwa problem yangu yese vangukati pane zvadhesa vangukati vanoda 3000. Okay. Then pane murume akatanga kunzi pari kudiwa 3000 akazonzi kana vachikubatsira wakuda kunosvika panguva kuti zvakunopera vanopinza imwe problem obva uchaja imwe mari. Saka murume wangu anga chajawa about 7000 but mari yanga bhadhara 3.5 yanga bhadhara yakati haina basa rikaitisiirwa vanhu. Saka zvakazoitika ndezvokuti takagara but inini manje ndandisingachahwisise kuti shwa hapana zvaichida kuitika. Ndandogara ndichinetsana nemurume manje ndichinetsana naye kuti iwewo havangambonyepika nazvo zvesewo kunyeba zvese hazviite. Saka ndaita hasha dzimwe ziya dzokuti murume akazosvika pakutora foni atora foni ndobva afonera madzibaba vaya akati imi maida kurara nemai kanditi ndaida kuisa mukadzi wangu runyoka ndakaisa mukadzi wangu runyoka maizviwana kupi. Akati handizvizivi izvozvo mukadzi wako anondipengera here chichi ndiripo ndakanyarara. Vakarambisa kuti kaimi musi wamakandifonera uye ndichikubvunza kuti madhamu mabva ikoko anga aripo wane mukati abuda achangobva panapo. Zvikadzi vanonyemba manga vasipo vakazviwanepo vakazviziva sei kuti tafonerana izvozvo asi vanoroya kai. Ndopandakapindura ndikati kwemadzibaba maiprofita here kana kuti mairota kana kuti iye ndiye akakuudzai kana muri kumutya. Zvikanzi kupi unopenga ndiwo uri kutaura here kana kuti dhimoni riri kutaura because izvozvo handizviziva ndinambozvitaura chichi. Tobva tanetsana pafoni paya. Saka ndakabva ndatsamwa ndobva ndatora foni ndobva ndafonera bamune nevaya vaimbonzi vanotiroya kufamily kwedu
ndobva ndavabvunza pakoo ndobva ndavabvunza ndikati ko pamini zvakadai munhu wakadai ndikati ndomuziva munhu uyu ndaenda kwaari achiti anogona kugadzira website chichi ndo maendera ndakaita kwaari ndokukuwirirana kwatakaita asi kuziva kuti anoshandira nozviziva but handina mubvira ndada kushandirwa naye ndopa ndakavaudza kuti ko zvimwe zvekumba aizviwana kupi kai zvekumba anowirirana nevamwe bamunini vadiki ndo anogona achivaudza information yekumba nokuti kumba ndakasvika ndichindoda kuuraya munhu ndogona kuuya kototi toenda ikoko onotaura nyaya yake vakatoti ndosaka unga singachataura ndosaka ndasingachataura nebamunini because izvezvizvi handichatotaudzani nemurume hatichanzwisani nemurume uku ndopa vakazoti aiwa hautadzi kunzwisana nemurume ndeupi murume wakambodana naye pasina kana 2 months akakuroora unoda kuputsirwa imbo mumwe munhu anoda vakadzi ndikati ine zviri kundinesa ndikati madzibaba pindurai kazvamuri kuti maiti baba ava vanodai zvikanzi iwe unondipinda ndakakuudza kupi ndikati aiwa munoudza inini ndega makaudza vanhu vakawandisa hama dzakawandisa kuti munhu anodai zvikanzi munondishura handizvi kunetsoka muda uyazondiuraya matondiuraya uchaona after 3 days uchaona saka izvezvi 3 days dzavakataura dzadarika handina chandati ndaona ndikutoona kuti mufaro wacho watonyanya mumba because kubva zvatakasiyana navo izvozvozvo hapana saka ivo vakazoramba vachida kufonera murume nobva atinja line ndobva ndavabhuloka hangu izvozvizvi bamukuru vangu ndo vakazodzokerako musuno vachida kuvafonera vanga vakatengesekana chichi ndobva vakasvika voda kunzi muramu wenyu ndidozama kumubatsira iyewo otonditengesa kumurume wake chichi vakutosaigira pamukuru akati inini kubvawo kutaura chikwadi kubva zvamakandibatsira handina kuona kana chimwe chaichi chakafamba gore rese ndichifamba ndichiuya kuno muchingoti mari yemudzimu 150 every day mari yemudzimu but handina kana chakabatsirika saka ndafunga hangu pachokwadi kuti handichada kuramba ndichiuya panapa ende hapana ruurwa neni saka inini murume wangu manje angati 3 days dzavakarevadza kwana saka ndakuchivavinga ini because ndandakamirira kuona something kuti ivo pane zvavaitita pane chaishanda here kana kuti vane mapowers here ndozvandatakamira kuona zvinotaura kuti mapowers chi hapana iwe chimbomira timbonzwawo kune vamwe nokuti zvinhu zvakadai unomanya nochanoisa nditi hapana chaunogera asi kuti takatoluza kudhara ngatingozvigamuchira kuti takadi takatoluza mari yeyo efanira kushanda zvimwe zvona ndokuti iye zvezvake anga ari busy but ndotoona kuti iri kumubata kana ndikangonyarara kuti ndikufunga chi zvina zvakaita saka kwanga asina mukadzi wavo here madzibaba havana mukadzi wavo kwavanogaraiko vanga vane mukadzi wavo womunhu vanenge vakatomudzinga ende murume munin'ina wangu ari kumusha akatombosuspect akatorambidza munin'ina wangu kuenda achichanzi sei madzibaba every time anobata mutero wekuti ndisarara newe sei vachidaro ende mukadzi wavo akatombosuspect kuti iwo danira vanoita chimainini kunokuka unenge uri kuda mainini avo ndobva tangoti to bamunini wavane dzungu chichi mazuva iwawo bamunini ndo vakatotanga kutozviona asi vakumusha vanhu vavo saka mukadzi wacho saka vakarambira mukadzi wavo kuti vaida kutorara newe vaida kuti kana ukarara newe maybe ubva vatokuroorawo futi inini pandiri vaida munin'ina wangu pandoona first time munin'ina wangu anga nemurume wakabata anga nenhumbi yanga iri ume ndobva zvaramba saka ipapo vaida kutorara ini maonero angu vanenge vaida kutoita something temishonga yavo kutonditora because vakanditi izvezvi murume vakanditi murume wenyu anokuda zvisingaiti munhu izvezvi hachadi kusiyana nemi akutofunga kuti kuganirai kuti mugare mise zvachese ko inini ndikarara nemi handizonambiriwo sezvakaita murume wenyu zvere zvekuti hachatodi zvekusiyana ndikati ndopandaitaura kapanhau yekuti vachiti ndokukwanisa kubatsira ipapo ndikati aiwa pandinhau yekuti tibatsirane ndopandakaona kuti baba ava vane zvavari kuda something kundiita kana kuti vari kundida zvekutoda kuti zvindigara neni here kana kuti chii uzi ndandisingachanzwisisi kuti vari kuzvifambisa zvinhu zvavo ende ndinobva wataura kumashure zvimwe zvezvavanhu zvaikuti wanga usingambozvinzwisisi basa madzibaba vanonzi madzibaba ani uye vanowanikwa kupi madzibaba ava ndinoziva kuti vanonzi Mike vane studio kuuyu
Pretoria. Studio yekurekodera. Yekurekoda music. Inonzi MK Studio. Haisi studio ombewo. But ndikataura izvozvo vanhu vanomuziva vanogona kumuziva nokukasira. Saka anotoimba. Stark ane Facebook account. Ndiwo ngwatoya ane Facebook account kati atoshanikwa izvo zvine madiaries kunoona kuti haufa. Madzibaba Mike. Hello. Inda ku Facebook untaza tamunzi chiudzoke nesta rake ufone kuti. Unoita vanhu vakawanda ende ndinoona kuti vanhu vakadzi vazhinji vakabloka. Kola Dona. Pane umwe futi ari kusenda nyaya akanzi joina Fananism Miraitoni. Mai avadona. Nyaya dzacho dziri kufamba seko bana. Mbona? Mirai. Oh. Yes. Hanzi kuWordlove kwanetsa neSatanism amongst the school kumadhomu zvokuti mangwana kwai kuWordlove kwanetsa nenyaya yeSatanism go guys mazvinzwawo messages ayo yawanda panapa. Keti vadzositioni. Hello? Maiwana? Aiwa ndisati chinotarisa because number. Alright, tasemugofona. Hai, zvakaoma. Regai timwe tii kwai mwaiti totopa makapu yepiri yeti. Yekuchangaenda mwayande kuondesa. Yondomwaiko zvinoende mukaka. Haminoti zvinoita here medzi dzacho apa. Yandataka kumwa tiya ndeye kusilimisa. Yondomwaiko zvino iyi ikofi inotorane mukaka. Guys, Jacob Croonings ishi inotorane mukaka. Saka mwe zvinosangana here kuonda iye yakaita black kaya isina chinhu kuti iyi yakachena iyi white. Hameno zvongonosangana mudumimo kuzvondodi kwai mwaiti rambai muchimbomwa tii chibhodhoro hapana. Saka rekaiti ngomwa tii dzacho kwando dziripo. Ngoma yoti zviripo because ndambomwa yekutanga yaiswi shuga kaya inenge ichingoita zvimweni zvainoita ndekuondesa iyi yazouya neswitina kaiti chingoma zviripo izvozvo kwai mwaiti hakuna chibhodhoro chei right. Regai timbomirira tione vanoti pasita kuita kuti musazowira muchiinda kumapostori uko handika musazowira muchiinda kumapostori. Regai tinzwe kuti kupostori baba ava ndiani madzibaba kuti mukurumidze kunovaona paFacebook muzoavoida mangwana nokuti munodaro vazhinji venyu muri vana John Walker kai muri vana John Walker vazhinji venyu muri vana John Walker ndiri kunyepa here taurai chokwadi mucomment section uku muri vana John Walker. Saka unozorashikirako handiona kunonyengwa vanhu uku handiti kukirawa kunoshandigwa vanhu kushandira nyama kwete mweya. Saka toda kugara tavhara kuti kana muri vana John Walker musainda kupi ikoko inde henyu musainda uko nokuti hakuna kumira zvakanaka uko munobva mashandigwa mawakuti kwai madzibaba vanga vamisa kabhuruku kwanzi vanga vatomisa ngoro madzibaba votoita ukasha wokutoti aiwa mungadzokeri kumba murume wenyu unozodai zvokuti dai mai avasho vasina kuita pamwe angadi vakatorepiwa anomuona kadi vakatorepiwa hanzi noine slight keki keki ririmo muflavoured but keki neni hatiwisani keki neni hatinyanyi kuwisana zvokudaro shuga too much kutapira hanzi hamuzoseteri makuweti machirere kana
kana flosano ndimboweteri machira kana shoni zera rangu ronenge wetera machira ndine ensuit mutoilet umomo bedroom mangu handi mune toilet bedroom mangu imomo mune toilet mune ensuit handiitse ensuit bedroom mune toilet imomo saka ndongotika waweti nokoti fe handimboendi kure nokoti fe nezvakanopinda aiwa kana handivati nebhaketi hangu rekuwetera but toilet irimo mukati momo saka ndongoti fe pakona ipapa ndotoweta mukomana ndiwana kandoweterawo machira zera iro riri patoipazve kune kwakutogwara guys unenge wotogwara zvinenge sisiri normal unenge wotogwara zvinenge sisiri normal gaiti vambotsvakwa kuningikiri mambotsvakwa kufacebook vanonzani kuita kuti tiavoide tiprotecta najohn walker vedu vaya vanoinda musangoindeko munonoshandigwako munonoshandigwa zvisina kunaka avakatopukunyuka vakatiza vasina kushandigwa chigayai kuti dei vanga vakashandigwa imba yakatoputsika yavakarogwa ne4 months vakarogwa ne4 months vachikodana nemunhu pa4 months chemunhu akatonobvisa mari ingadi izvozvo imba yakatodi imba yakatonoputsika guys imba yawawana pa4 months imi mwanda 10 years achikodana newana naye 10 years vharu achingodana newana naye mwana kana kutombotaura nyaya dzekuti rega ndikurore hadzitaugwi kana dzekuti tizira hadzitaugwi 4 months chaidzo vakatonobvisigwa keshi yavo moshora azviitisa izvozvo guys hanzi madzidhedhi mike but takamirira zita rekufacebook chairi kuti riuye muinde kunoona mubve mabhuloka vamwe vechizvimudodaro vamwe venyu mutochaita navo kuwhatsapp kana kumafacebook kumamessenger uko mirai tipuwe zita muinde kumunotodongorera kuti asi shamwari yenyu here hanzi bhekona defrosta here zvebhekoni nhasi hatinanganambozvifunga zvekubika tichinda kuchechika chinjika chechinotanga makuseni saka ndinogara nekune chechikure saka tinokomuka makuseni toenda takadaro hatimbozodyi tozodya chidhoidhoindi anofamba achidya chitema conflex mota tichienda kana tozodzoka tosvika tininga lunch takuitawo zvimwe asi hai dzizera hadzo bhekoni dzirimo dzizera hadzo bhekoni dzirimo dzirimo hadzo hanzi sugar Renika manje but tinga atiide here sugar in our bodies. Yes, I know too much sugar is not right, but it's too much of everything is not okay. Too much of everything. But we need sugar also in body medu. Unodawo sugar mumviri. Hanzi taveko mavawana Monica isati atizoite tumaspeculation sinongoteerera nyaya yava nemunhu atizoteereri nyaya dzekuti kuda vanenge vakadai sinongofamba nezvataugwa nomumwe wedu zvatongoteererawo 4 months zvakaoma marriage ka it's a commitment for life ukona mwana nekuti wakutokwana panhingikiri atokwana papa 4 months utonobvisa mari imi guys satambe imi 4 months chete 4 months atinda kutonobvisa keshi rora hands only if you are active sugar iri health mumafruits and uri kuti Martins okay vadzoka uri kuti sugar iri nice when you are active aiwe ndiri active ini haunondokora panapa ndichingotaura saka ndisi active iri active ini kona madzoka mamuwana andamusaya but ndogona kuti inhamba vamwe vanogona kutsvaga fast ndikushaya but nhamba dzake ndinadzo mamushaya pafacebook tanzani ndamushaya ndi pafacebook akandazama kunyora zita restudio kuti mk studio andimushaya Alright. Ndo mwangu switi na zvesugar yandifarira ndifarira zvinotapira ino. Ndipe namba dzacho dzoti kuti tidzipine tidzitaure panapa. Alright, again nditenge. Ramba muri pandemic. Anenge anongwa pane munhu andotanza usendi ku inbox kwenyu sisimeli anenge awanikwa pane munhu amuwana but anyway tipe namba. Alright. Regai, alright, again ndidaidzira. Ngodzidaidzira namba dzamusviristi hadzine basa rei ingoshedzera.
074 that's the cell seats 074 952 956 952 3091 30 chi 91 3091 madzibaba Mike. yeah Guys, toda ngomshanyira ndoda kushandigwa ndakona dzanota sei. ukuna kufunda izvozvo Ayo, nhasi anobva anyumwazvo. kuti anozviziva iye ari kutogara kuti nyaya yakapera. Kwanzi ndavawana pane munamuwana panapa naGrace Mike. Ari mumagurupu akawanda emusic saka vazhinji vanomuziva. Zvino kana ndikamufonera nongoti uyai kuno ndikushandirei. Anoshandira pafoni? Anoshandira pafoni? Handizive hangu. Rega ndikudonedze ndimbofonera madzibaba timboshandigwa panapa. Alright. Guys, mireni mbofonera madzibaba ndione kuti namba yayo iri mucomment section. Mireni ndione kuti madzibaba anogona kundibatsira here panapa palive. Vambondishandirawo pamweya. Tione kuti zvinoita zvinobude. Let's see. 074. Nditora pana muchembereni lile napa. 074 952 952 953 091. Makadi yei? Makadi. Tiripo madzibaba. Ndapiwa namba dzenyu zvino zvina kundimbirira zvakanaka. Mazvona. Pane mumwe pana chitaura dambudziko rangu vakati taurai namadzibaba Mike. Saka ndadari mumbondivhenekerawo mumbonditesera chichikuti kana ndimo upenyu hwangu. Irona. naGloria. Zokupi. Namba dzenyu mazvona. Ndapiwa nevamwe mugurupu. Mati. Nogara kupi? Ndogara Pretoria. Pretoria kupi? Kumamelodi East. Ndakona dadari. Mutarisa saka ndizofona ri. After hour jumbo zizi. After hour mungandibatsira madzibaba. Ndoitwa Glory. Ndichatanga ndatarisa kuona kuti nyaya. Alright, zvakanaka maita basa ndizofona after 1 hour. Mina yambovheneka. Mirai ndimbovheneka. Saka vari kuda mbovheneka first. Vada mbovheneka kana vheneka chazondizva kuti zviri kufamba sei. Uye don't. Asikanaka. So 1 hour kure guys, takangomirira kuvhenekwa. 1 hour. 1 hour takangomirira kuvhenekiwa. Time yavanotaurai kuti vane vade vatiwo zvikana 50 minutes ndanchimirira ndimbowa kuti vanotaura kuti chii. Aya, zvakafanana nokuti next time maenda kwafanana ndakwadza kuti imi munogona kukwata nevanhu sei vanenge vakuzoshandigwa maida kukwata nemunhu totiwadza chokwadi maida kukwata nemunhu imi maamamisa mburugwa muchida kukwata nemunhu next time kazvitoenda kupostai paFacebook tovaudza. Guys, regai ndigonojoina taira kwari kuacta uko kuningirikiri uko Bettina wetuko. Ndianojoina taira kuacta kuBettina wetuko. Anomona ndonoacta ikoko.
ndichida rone chikuruka dzana mai asuka idzi ndozane ndichida idzi dzana mai asuka idzi ndichida dzechikuru idzi dzekuganga idzi handokwane ndichida kwa handotora mukombe ndinodzoka netrophy guys dzekuganga idzi handodzoka netrophy handouya nayo trophy Hello. Hello, is this Smelly Master? That's what I said. I said, Munin. Oh shit. That is one. This is Smelly. Take a minute. Pastor Madima, but I'm comment section and I'll put out a shaku. Not to what you could watch love for, but seems like name appearance at your never and life in Panama free. They won't. Panama send up, but I'm sending out a very much phone. Maybe I'm not also gonna be so funny like and then ndinakuda kuiadhisa because handisandanzwa full story kazvinoda kuti ivo vabereki vatiudze full story ndozoya ndichiziva kuti nyaya yacho yakamira sei. Ndakapedza whoever vabereki vana vanondibata tozwa nyaya yacho kuti yakamira sei kuti pandoenda kuuya noenda kuziva because sofanira ngorisiva meseji yekunzi kuwadlaf kwaita vana vari kujenisa satanism but handina full story yakakwana. Alright, Smelly. Thank you. Regetimiri madzibaba vakubatsire after okomana awara mukutaura iko zvine zviteno kuloko 11 kaidzi mangana tichimukira asikanaka imi musada ndikuwadzisa imi musadare. Alright, sharp yandifonera vari kufona muridzi wenyaya tinzota kuti chii umana munoziziva awa imi muriziva awa riri kutaurwa namadzibaba vabva vafona. Hello. Kola hello. Hello. Imimi hello. Imimi handiti tiri kutaura tiri kugadzirisa vazvizi tiri kudai handiti ivo handi vachakuprofita tipirirai munzwe kuti muchaudzwa tsana kuti chii tsanangudzo ndodzandiri kuda kana vachiona uchazoti muri kundifumura kaimi aiwa unless pakaita 1 ari pamadhairis aenda novaudza nekuti paiswa nhamba ndo problem paiswa nhamba panogona kuita 1 manje anoza mudhairis anoenda kunovaudza kuti isetup ani muri kuona because hapana najudas wakafuti papa najudas vazera vari pana judas opo anoona muchingoziva kuti hapana najudas taiti ngatimirire 1 hour iroro zvino hapana nhinhikiri hapana zvonetsa hapambocha kunotengesa jesu vamwe vatova kuwhatsapp kwake kudhara ndo zvazvinonetsa kamasimba izvo izvi saka iwe shamwari wakadzidza chikoro next time rega kuita zvinhu zvokumaprofita izvi handitika siyana nezvokungoenda pinda hazvishandi mari yatakabudisa dai takatoita zvimwe zvinhu butbakaita zvine musoro ona wanga unonyenga kadi wakandisonine mimba yamadzibaba izvo zvidiwa toere mimba yamadzibaba vangonoti pane vaishandisa kondomu vaitongoita zvakadera akatoti hatide izvozvo because pane zvatiri kuda tisangane izvo handi wazviona saka ndozvinozonetsa izvozvo izvo saka wadzidza chidzidzo cho asi usati waenda kwamadzibaba kuti uzoti wanikwa iwe uzorogwa chipa zvenhamba amwe nhamba unondipe aiwa kuna kwandakaenda kana vachingodawo kumwe kungonobatsirwawo kaiko kune munhu mukuru kure asi ndekupi akumusha kuzimba uri John Walker wewe kupi kwacho kumusha kwacho kuchipinga iwe kamba kusvike wakakuziva sei kana usinambo kusvika ona ndibata wakakuziva sei kana usina kusvika kuchipingeko ndakaudzwa handi mandibvunza ava handi vandaiziva ndivava here vaitinyebera kuchipinge ukasvika sei kune vanokuziva saka
inini saka unogozoti unoda kuvapa direction usingazoti vana vacho vanogona kuti havagoni handiwe kuti uzoti vanogona unenge wakamboendako kuna akamboinoitira zvikaita kuiwa unomboenda naina ndisati ndinoda kutoenda kwasandaina unoenda rini ndinoda kujoinana newe ima kutoziva dzepasi pemvura kaisusu tingaenza mungazobvunza isu kweni dzepasi pemvura ndodzizirepi naye mningini musanga mudzwaika vanhu vakawanda kai kuudzwa vanhu vakawanda kungovewo kungoudzwa kungoonawo zvichinyogwa handiti mucomment section semunhu anenge achidzila nenyaya dzavanhu ndoona nyaya dzakadi dzichingonyogwa dziri hobhobho kuchingonzi pamadzaba nhingi kwamusekuru nhingi kwambuya nhingi ndichingoona asi ndinoda munhu wakamboinda panzvimbo first sewe so panzvimbo ina ndakuti pane ari kunditi pane wandaona munhu ari kunditi sisimeli ari kunditi pamwe wakatosvirwa handina kusvirwa pandiri kutoona kuti pane vakadzi vazhinji vari kusvirwa vachivanzira varume vachiona senge ndo solution aiwa kuitwa hauna dei wanga wakaitwa dei usina mboya pano haakuitwa hapana munhu akauya pana apataura chokwadi tinaye mukadzi akamboya pana paitwa nasekuru shumba uko akasiya akataura kuti ndakaitwa haana mbovanzi akataura kuti inini ndakatoishandisirwa jabulani ndikaitiwa chaiko chaiko ndaitoitwa pasina kana kondomu haana mbovanza akatoya achitaura panapa saka ungagozovanzirei haungambozovanzi asi kuti kuitwa kwahauna haakuitwa hauna vanouya pana panotaura chokwadi pane vakatoitwa vari pano sisimeli vari kunyarara vari kutonyara izvezvi hakuna solution ndambotaura kuti vanhu vakaitwa varipo havo nemaprofita havaripo vakaitwa havo varipo but vazvizive kubata hakuna zvakadaro vanhu ngazovakondora lezvavanotaura anozati comment section iwe unoziva vanogara uri mucomment section kana muri mucomment section motaura zvamunoda wani memotaura zvamunoda wani muri ndezvinokuita nezviri kuita vanhu vari mucomment section vanongotaura zvavanodawo mucomment section maunga vaisi musora handikomendi ndendichitoseka kuti vanhu vane zvavanenge vachitaura aiwa maita basa comment section inenge ichingonakirwa zvayo iri comment section kudaro haungambonyanye kuiteedzera ufunge orit asi ndatenda ndinafara hangu kuti hauna kuitwa ndozvandangofarira nawe aiwa waita basa munin'ini nekuisa alert kumadzimai orasha hanzi pasomvura modzivirepi faithful lord aiwa ari kutika nokuti panapa padiaries kapanapa panomboya nyaya dzokuti padzine vanhu vakawanda wanda vanofamba saka inini ndotozoudziwa ndotozobvunza kuti wakadidi saka ndinoziva vanhu vakawanda because ndinoudzwa animaona ndozvaari kutaura kuti munotodziziva dzakawanda dzepasomvura because munose panouya vanhu vakawanda kapanapa me muchidi mune muchingoudzwa animaona ofucheshuwa vanhu vakawanda vanouya panapa vachiya panapa kudai so shokwadi dendaitora manhamba evanhu ndichichengetaka adire bhuku renganga nemaprofita ini chibhuku changu chidhayari changu ichi dei chakatozara ichi dei chizere nenganga nemaprofita ichi dei ndaitora manhamba zvokwadi problem manje ndeyekuti handitori manhamba dzimwe ndongoona nchidarika I almost forgot nyaya yajabulani mirai muntu anenge ari kufona naiti mbona vawanikwa hakuna madzibaba akadai kaisi hakuna madzibaba akadai iyo ndo madzibaba vawanikwa madzibaba ndosikamwa ingapakaiva hello asiriye saka vafanana mazita iye akaonda ndislimasi piwa foto tione hanzi havasiriwo auya nemunhu asiriye hanzi havasiriwo
vanonzani kwai madzibaba maiki handiti ndizvataurwa. Hanzi madzibaba maiki. All right. Izvozvi muinbox wake tinogona satomuwana because chero kusafona 1 hour true guys ungatoblokiwa because munhu anenge atoudzwa kunzi uri kuvingwa. Unoona? Anenge atoudzwa kunzi uri kuvingwa saka sometimes ka hazvishandi. Caroline Klatla, thank you, Caroline Klatla, thank you, nebhodhoro, rakora watumira ndariona bhodhoro, konde ndakaribata kana musi Friday apa ndakarizipa bhodhoro. Thank you, Caroline, thank you. Right. Thank you, Caroline, thank you, Carol. At least madhayari sesanobva angosekerera wachinakirwawo ipapo zvinongochikavirana zvakadaro zvichienda. Guys, regai tinde kunovata mangwana nda kumukira kuenda kumadhiri kuchopeki uko. Ndoda kumukira kuenda kumadhiri. Hanzi na Flex Chris chikuko uyu akaudzwa kuti mukumuti. Aiwa hasiriye kana inga zvataurwa kunzi hasiriye wani. Muna uya nepicture aya nepicture risiriro Flex. Muna uya nepicture Muna uya nepicture mazita ndofunga afanana. Aiwa iye arikuti haana ningirikiri. Arikuti haana uyu haana zita ravo rekufacebook. Anomaona arikuti haana zita rekufacebook ndora asina saka paataura zita kumadzibaba Mike ndofunga kuna vamwe madzibaba Mike tongomutsanangurira zvoti hausiriwe paitwa mistake saka uya nepicture ati ndamuwana akaine picture saka vakati aiwa vagadzisa vakati haasiriye saka unenge achida kutihla kuti iye achinzi haasiriye asi ndiye munenge uda kuti timumanikidze kuti ndiye iye haasiriye. Why haasiriye? Kana kwai hausiriwe mamistakes anongoitika ndichipa social media apa. Social media musaitore serious. Mukaitira social media serious amene imofa neBP. Itaise tori social media serious. Why mistake asa hausiriwe? Zvagadziswa kuti hausiriwe. Move on. Social media kana uchida kuti peaceful life yekuti haupoto uchibatanzirwa muzvinyanya utogara usiri pasocial media. Uri pasocial media makana mugona kutongoona makana kutodzi sisimeli vakazodai picture rakatopusira rakatodi motomayana zvekuti sisimeli vakazviita imusina kana V11 ramaona imika munoita waya nesocial media. Don't believe everything that you see on Facebook because ndo zvazvinenge zvichiita chingopindana chingotsikana konzi chingoita saizvozvo zvichingoita zvakadaro social media. Saka kana wada social media you develop a thick skull. Hanzi fona aiwa guys ndatiya foni tuzomudi murume yaveduwe murume ya chero ndimi atoudziwa nemadhiaries kuti hakuna kumira mushoko. Aiwa imimi one of you ngambofona tiwa kuti munoti kudi one of you ngambofona. Lucy Ndongwe ndikuinda komangwana ndakufuna nepo. Hello boys, hello ndofuna nepo mangwana ndikuinda komangwana ndofuna nepo. Hello boys muri sei kumachira ikokuya ndabasa kuda kutibira asviti imbi namba baba yanga iti kudi pane namba yekundifonera panapa. Ikaitiwe hello. Yes, masquera sei. Ndasenda video
iye aripo ari pakeyboard. Ora chimirai ndione. Chimirai tione video yacho. Ketiwaone madzibaba. Video yacho inopera iyo ine kurumidza. Ikudownloada slow kudai. Katimirire. Yes, zvako meni Monica Chipindu because aiwa wana basa. Mato kune wana atorumira. Kune wana atorumira. Hands that cyberbullying. Cyberbullying chamarika. And you only cyberbullying apa because inenge chingodzi mistaken identity, inonzi mistake of identity. Inoitika chero kwauri chero mapurisa chanotoita anogona kunokubata chitokubatira mumwe munhu asiriye ozokuti shamwara usiri iwe sha watombovharirwa. Andiona inenge stombodi cyberbullying iyoyo. Mapurisa chanogona kutonzi munhu utonobata munhu asiriye ozoti aiwa makafanana zvese and everything. Zvakamboitika kuna hanzvadzi yangu. In fact akona tina hanzvadzi yangu pane munhu ari kutopika. She's okay mukadzi we last night. Pane munhu ari kupika jere guys, izvo zvakapiwa life in prison kukweduku kuchinzi abaya munhu nebanga asi munhu akafa asiri yakabaya but vanhu vakaona andika munhu akabaya because vaifamba vari 3 munhu akabaya chaichaiye munhu anotyiwa kumaraini uku animona ikorokoza rotyiwa vakatya kutaura munhu ari kutopika uku pachavo vanenge shora ti but guys ka munhu ari kutopika apa pana chaakaita ka asiri yakabaya akangokava bhutsi akadarika munhu akapedzisa ndinhingi pakuti vazvitaure kupolisi azviti ariko inenetsa video singaperi kudownloada waitione ayapera manje toda tomboti tange yadownloada aisati yadownloada video yacho vaudzwa chera aiwa ndozviziva kuti vaudzwa kudhara izvo ndozviziva
mazibaba vanogona guys. Ngataure chokwadi guys. Ngataure chokwadi guys. Mazibaba vanogona. Aiwa zvimwe ngatimboisai zvokuzvisiya pasaidi. Mazibaba vanogona. Aiwa ngatimbosiya izvo zvokuti kwai vaida kushandira munhu. Mazibaba vanogona. Vanogona mazibaba. Pamusic zvandinotamba naimi hamuna kuzviona. Pandinotamba mazibaba geto youth. Igeto youth mazibaba vanogona kutoshaya sponsor Hai mirai tubowa mirai. Mazibaba vanotogona. Ese speaker tiyezo wa mazibaba. Mazibaba. Tiyezo wa mazibaba. International ministries. Sorry, tazona kigone music. Tazona kigone music ya madzibaba. Hewa music yawo yakakora. Inonaka. Bata inamba guys. Ichi chiri kupisa ichi. Chiri hoti. Kose tisingavaziva imba vanaimi. Hatozivi wose unemu ndiya madzibaba. Mukatizobvunza kukola ndiye anotoziva. But anyway, deva chirega ndichivafonera manje madzibaba. Tichivaudza kuti siyai nekukwirana nebinz itai zvemusic. Siyana ine beans dzevanhu itai zvemusic. Magic here, and magic, and I shall display. Not to afford the towards my peace of mind. As Baba, men take that transfer music. I don't afford the music here. And do you watch this joke down in the name of Banana Mazbaba? Mirai, ha? So you know, like it's like him on him, Bascar, never shown him. Not to afford the Mazbaba, Siena, she beans the one, it is music.
Nai. Nditanga transfer song yacho kune phone kuitira kuti yeah. Right one ndiyapinde. Funa kuchidza music. Kitange download. Akuna zvakadaro. Phone song ndo yangoti nakidza chite kuti zvavanogona kuimba kusaka bhinzi vari kuzviitira zveBhinzi izvi. Tarisana nezveBhinzi. Atingazoregiwoka kurubidzawo chinenge chakanaka guys nokuti munhu anenge auya panapa awigwa nyaya yake chakanakawo chinozobudawo papo tinorumbidzawo seiyo isong iyi inonakidza kasong iyi nemageto yuta anzi pulo ndireitinde kutoni anzi pulo yaita iri yanyatsotanga yapedza fundire madzibaba kana nhamba dzemadzibaba dzoti chi 074 Mazibaba. Huh? Wrong number. Kwa hizo zina kudiko zia? Kwa wrong number. Kwa zia zina kudiko. 30 minutes ndizizizi. Ndadzoka madzibaba. Okay, andingagoni kubatsirana nemi. Ndasvaka mumwana kubatsira. Indava chii maonei? No problem. Sharp. Pane problem. Vaudzwa andakudzai kuti vaudzwa. Vaudzwa. Hadisi kunzwa? Hello? Hello? Mazvona ndakuza kuti chi? Ndakuza kuti ana Judas varimo. Ndakunzwa kwai handinga zvandikataura nemimi ndikutsvakire umwe munhu. Apa ini ndasandawa zvemi, asandavaudza zvemusic yavo. Hamona, zvemusic yavo asandavaudza. Handi mazvona kama direct ndakuza kuti ana Judas murimo comment section. Mazvona kama na Judas kuti mazvona ka isita kuda tutotaura kuti music yenyu inonakidza sena ine zvekutsotsa vanhu beans mite zvemusic mavharira mativharidzira mugodi mazvona ka zvandachitaura mazvona ka akwanzina ndikwanisi kushandigwa nditsvagirwa mumwe munhu achandishandira mazvona ndakudzai kuti vaudzwana na Judas ka mazvona ka avasi pakirawa Evelyn vaudziwa vakuti ima ndikwanise kushandirai hapana chakaipa chandiri kuona ndichakutsvakirai mumwe handikwanisi kuti ndikushandirei hangu wabva tokata foni achandikana zvototaura hapasi tasatataura zvemusic yavo mazviona actually hapana pane vanhu vane makuhwa pano pane vane nyoka chaidzo vana sikukuviri vana satani ani mazviona vana Judas aminoti uniko wauya pana pawadedzwa nani tito music yavo iyi vanhu ava vatozikanwa wavharira manje wavharira because takachivatsiura tapedza kuvatsiura handika base nezvataurwa pano totopinda kumusic yavo kuti music yenyu inonakidza handimona totoiridza panapa totovamaketa wavharira munhu iwo ndiwaita muroi manje because wavharira munhu chi mugodhi wavharira munhu mugodhi noti anenge atopiwa link kunzi uya kuno apiwa link
apiwa link but wavharira munhu mugodhi because tisu tinomaketa mamusicians akawanda panapa. The best yekutomaketa music baba vatakati tovaridza every day tavatsiura zvakanakawo munhu taiwanzvadzizvo chiregai zvokuti kana vanhu vauya moda kuvashandira pakati pemakumbo andika imi ngatite zvemusic muchitipa mukaridza music mutipawo tichinakirwa nemusic enichidza kunoko vanhu vaizive hani maona tikaitoma pati tokudanai zvino wavharisira munhu mugodhi wake iwe nekuda kunzi une makuhwa une .com unoda kudiwa namadzibaba unenge uri kushandigwawo futi pakati pemakumbo namadzibaba vacho ndichotomboisire meseji vatozvirudza ndatodhireta chimusic chavo chobhowa ichi isi tiri kutozama kuti vabatsire zvakanai makambona tichiputsa vanhu pano handi tinokukutsiura zvakanaka totoita move on neupenyu hwedu tata kutonakirwa nesong panapa tatojaivha song aiwa su hanzi ndinokupai muncha ndogona kupai mumwe munhu kuti akushandirei ina ndikwanisi kushandirai maseranista zere mucomment section manenge achitikwaisi he sisimeri we love you ndo maseranista ekupedzisira takukuzivai isi panapa tiposa tinogadzirisa tatichangovatsiura zvataurwa nakola those more reason why ini nyaya yacho ndikaudzwa nemunhu anditaure nyaya isiri yangu munhu ane achitaura ega nyaya yake andimaona mavharisira munhu chagovafanira kuti vane number phone ai muti kwanzi davire fona simeri tinakigwe nemusic todanagwa nemusic because hado vanhu vatotodai vava maupcoming asingazikamwi ndo vatomanya nawo panesu varikuhenga foni vaudziwa vari kana tivatorimo mucomment section vaudziwa kana tivatorimo mucomment section. This could help other people but munhu anoita dzvene nyoka zvayo sikukuviri zvayo ine misoro mitatu yamhanya wait tiri zvaitika kumunin'ina wako kana kuti kuna mai vako ndopa uchazoziva haiwa ndichimbochinja foni kuti vanoshamisirei madzibaba vacho vefeki va ndochinjirei foni vanoshamisirei satatokangamani zvazvo tatauda kutaura zvemusic isu tatatokangamani zvo tadoda ringovatsiura kuti hai madzibaba muri kunzi munolabhinzi muda kulabhinzidza vanhu senai nazvo ite zvemusic hani mazviona tasimudzira vanhu vangani panapa vatasimudzira nemusic madzibaba mukwanewo imi hamuna kwenyu madzibaba mike takutozokupostai manje taida kungutaura nemisi yebrother chikuzati musalebhinzidza vanhu siyana nezvokushandirai zvamuzvigoni shandirai music shandirai kumusic ndokwenyuku shandirai music zvokushandira zvisi zvenyizvi taida tokukudzai manje muri pari chega titokukudzai palife because obvious mapiwa link obvious muri pari chega tibva titangokudzai madzibaba mike takuonai paita guest yauya pane kati maida kudla beans bamnini beans hadzidliwi zvokudaro kuvanhu munofanira nyoka muchafa makachena masegonzo siyanai nevakadzi vevanhu muri kunzwa imi hamusi mudepartment rekushandira rekwamwari kwamuko ikoko hamuko hanimaona imi chishandirai kumusic umu itai zvemusic mutipe music tiridze tipei music titokuridzirai isusu music yenyu inonakidza munogona kuimba senge iyoiya ndatichiridza pa inonakidza zvisingatoiti but makukanganisa mai pauda kusanganisa zvokuti mulebhinzi dzavanhu munoenda makatasa mudenga makapinduka mudenga kudai so makatasa mudenga kudai chidzokera kuzimbabwe senai nazvo music yenyu achatoridzi tachinagwa nemusic panapa zvino ndofunga kola vaya vatombobhoikana nchidza music panapa vatombobhoikana ndofunga nchidza music kuti kosi simeli yaipizve indau yana kuzoripota kuzoexposa munhu simeli vako nagwa nemusic yake iri mondireta dhano morega kudaira foni yangu mugare ikoko pakangoya mumwe munhu next time muda kupostai madzibaba mike mugare ikoko kwamuri ikoko siyana nebhinzi dzevanhu taizvemusic wazviwa varimo mucomment section obvious varimo vatopiwa liki kunzi uyayo musadaira muri kutigwa live kune munhu ari kuti mwakada kuvatira bhinzi mahure zvimwe zvinhu senai nazvo hadzinei nemi hazvinei nemi zvinobatsira mumwe munhuwo zvinotovhurawo pfungwa dzemumwe munhu nemaziso emumwe munhu anenge achinda ikoko siyanai nazvo kupindura nyaya dzamusingazivi asi ndazvinyumwa ndaizozvinyumwa ndikati imomo muna naJudas ndanyatsohwa kuti baba apa patofana pechiona mono ndanchiramba nditi wane awakure guys vanogona sadavira vanenge vatotipiwa udhara ndanchichatsozvifila ndanchizvifila kwaichivapostai ndozvatoitika ndachizvifila kuti man 1 hour ikai vanenge vatoudzwa chete because I know how Facebook works ndoiziva kuti inoshanda sei Facebook ndotoiziva ipapo vanenge vatoudzwa
mazviona vana Judas mozoti kai varoi ndo vanobhururuka usiku chete. Aiwa, varoi vazhinji ndo vanotofamba panyika mazivano, ndo varoi vazhinji. Vakubhururuka vatove vashoma, vazhinji ndo vari kutofamba chako chako nemakumbo avo maviri vachioperata, ndo varoi vazhinji vasara. Iwo isati imbi atigoni kuimba, iwo watokanganisira munhu tachida kutoti tinyatsorwa music tichifaisa tikaita mapati tomudana achitiridzira kuti chiye vachiimba tichinakirwa tichiita patombodedza vaimbi vapindawo mumaline apo kuti vazikamwe zvo wakanganisira munhu wako. Ndimawafoneri kuti vanoshamisira chi, vanoshamisira chi kuti ndo machingowafonera bheki kuti madzibaba dai iPhone yangu vanoshamisira chi. His loss vachafa vachiita zvokuda kugla bhinzi vachitadza kuita mari. Pane urara manyako Faithful Lord, pane munhu amanyako ndachita zvinyuwa papa nchita Facebook ndoiziva. Pane munhu anenge atindanomudza chite patezoti wale awa anenge atopiwa kudhara. Ngachitozviziva ipo paya, ngachitozviziva. Lucia, remember kuti panapa tatatotitaza kuti ava madzibaba ava vanga vatofonegwa kudhara, ndochokwadi vanga vatofonegwa. But chawagona ndo pasina because vanenge vachingo imba vasina munhu anovaziva. Chawagona hapana. Vaudzwa nehure obvious Faithful Lord because nevanga vaudzwa havangamboudzwa nemukadzi nemukadzi cheche. Vanazilero matovaziva mucomment section vanenge vazere varimo vachati we love you sisimeli ndichingoti I love you too. Kasi ndidzo nyoka dzakaipa. Imunozati tine experience yemasititereso guys, tine experience yemasitisi mumastreets efacebook mate chifamba upo ukaona kwanikwa kwaisigwa post uchitukwa vanenge vari pafront madhairies ekuti unopererwa kuti mudhayari here uyu, mudhairies here ari kutaura zvakadai uyu, mudhairies ari kufarira zvakadai. Tichivaona wongocheketa mascreenshot kuitira mangwana nditi pane padhayari ka, pane padhayari pachapfuura nevakawanda. Wongoona woti okay, wotora screenshot wocheketa zita. Ndine bhuku rangu rimuzari nemazita akawanda kuti ndigozovayeuchidza musi wacho pawachauya iwoyo. Ndona futi necho okay uyu mudhayari ka ndiye uyu, ndechitokomenda nchitomudedza panapa okay ndo game racho iri okay ndonyarara ndoita zvangu kungerema ndobvuma kupusa touya panapa totanga kudi kuseka onzi Sisimeli ndoti halo muningini tichiseka ndamuona nditauri ndonyarara tozomirira dhiye rauchauyawo tozokunyatsa kuvhurira mafaira manje tokuyeuchidza kuti mai mwana hamusimere pepe panaitukwa pai pamaiti zvakatimi hamusimere pepe mai dai muchisa makomezi muchiwedzerera muchiseka muchidini muchinakigwa muchidambuka mazino nekuseka. Ini Monica, in being on Facebook does not mean that everybody's on every page. He might be on Facebook, but he might not be on Sisimeli's diaries. So how did he know? Sometimes we are accusing people for nothing. I know what I'm talking about. I know what I'm talking about. It's people like you. Why are you defending him? Why are you defending what I'm saying? Why are you defending people in the comment? If it's not you and if it didn't happen, why are you defending people? Yes, he's on Facebook like everybody else. But right now, as I speak, as I know right now, there is somewhere else, there is a group or a page somewhere else that is busy talking about me. The only way I am not there, I am here on diaries with you. The only way I would know I'm being talked somewhere else is whereby somebody send me screenshots or somebody. Because men say, about you, Kwakati. That's the only way I would know. So do not come here and say, and they say, Vangari Passisimeli. The first time I did a phone party, my phone number and whatnot. Same time, Papa Gadi Angutot and Quanisi can Angari per life. Gadi Angutot and Quanisi, Canada Chuana number, Chisco Angari Popan. You get Angutot same time with and Quanisi. But he said 1 hour, let me. Anga ato udzwa. Fair. Udzwa. Tikasora tiyepa na tukwa ibidi kana tukudi. Mutange musingazivi ndikiri, musingazivi kuti Facebook ino operate sei. Mutange musingazivi sei kuti Facebook ino operate sei. Mutange musingazivi Facebook ino operate sei. Mutange musingazivi kuti Facebook ino operate sei. Ziwa wani. Titoiziva tine makore tine managers eFacebook tinoyatsozviziva kuti ino operator sei Facebook, and they will trade carefully. Ndosaka ndisingatori zvinhu kuita personal. Ndikatokuona chito zvanenge uchitoita koko nechitosekawo koko kana waya pana pita zvepano handitombo zvitori personal because I know how Facebook works.
nyoka dziripo zvadzo kuramba kana kuseka, but anyway isa zvisinei sitapedza guys. Apa ighost Monica ndamuona zvangu kudhara ighost account ende makoments akabva achitaka kusvika panapa ndamuona achingopirikishana nevanhu mumakomment section ndandichimuona zvangu achingopirikishana mucomment section makoments ake sangari kungoposana ndamuona zvangu but isusu panapa we accommodate everybody tinoaccommodate munhu wese tinenge tichiseka hedu tichingofara tichingoti uchazongoonega kuti group iri harisire negativity iwe wega uchazongozviona kuti aiwa panapa zviiti ndamuona Monica chipindi chinokati hayazi ndiwe Monica ndiwe waziva sei wekuti waziva sei Monica vaudzwa dei vanga vasina kuzwa kubva live ichitanga chako ingadei vangobloka sepandapa watona zvotofonegwa neni same time deva bloka same time but vaudzwa but zvisina basa mavharisira munhu mugodi wake pasina nyaya guys andeitovata mangwana toda kuenda kumwe asi madzibaba serei nebeans wow okay right Monica chipindi wapinda busy mucomment section acha have a confession one day. So guys ande tinovata antika nokuti mindiro dzaMonica dzisi dzemunhu ari kufambidzana nevamwe panapa ndedzakewo gadzidzo dzekuda kumhanya kudefenda vanhu kuda kudii hai pano topaziva pano paFacebook apa topano chasei guys ande tinovata marabo handitika marabo mazibaba kungoti aiwa gatisana navavo tagona kuzovabata neimwe nhamba but zvakangofanana varamba kutsiurika pane vanhu madzibaba tigobva taridza music yavo saka ngatichivasiya vakadaro anyway vakadzokazve zvakare next time madzibaba tichavaposta zvinenge zvisina kuzonaka manje animaona isati poste vanhu but zvinenge zvisina kunaka yes beauty chatsiwa kuri sei anzi nanotlatla ncube very true sisimeli this group is unique from all others chero isu ana maivanisa takuchogona kukomenta cause of your genuineness. Thank you. Panapa munhu wese akasununguka ari free techisaura chiseka chidi but ati make sure one thing for sure atiputse pataita mistake tinogadzirisa. Animaona atiputse tinogadzirisa. Animaona baba taida kungovatsiura kuti aiwa madzibaba itai zvemusic. Tatopedza navo so takutoenda kumberi. Hatibatirire munhu tinotomeka chatagadzirisa. Zvino munhu waporonga ndofunga munhu yataka kufollowa pano nhasi. Because danga singafollow achifollow every day anoziva the way atinoshanda naye. Kuti tinongoita zvinhu sezvazviri. Guys, morabo, mangwana kubasa ndika